Greatman uyo ane mukurumbira muZimbabwe uye anodiwa zvikuru akamboaprocha muzvinabhizimusi ane mukurumbira seWicknell kanopfuura kamwe chete achitarisira kupiwa motokari, asi unfortunately haana kubudirira uye haana kupiwa. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano, ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulikeawo vhidhiyo rino. Nyangwe zvakadaro, Greatman haana kurasa tariro nekutenda kwake. Nyaya yake iyi yakabva yabata-bata mwoyo yeruzhinji rwevanhu vari muZimbabwe nevari kunze kwenyika. Mushandira pamwe wekutsvaga mari yemotokari yaGreatman wakarongwa nevatsigiri vakaita GoFundMe iyo yainge yakanangana nekutenga Toyota Aqua fuel saver iyo yaidiwa naGreatman. Mukati mesvondo rimwe chete, madonations anokwana kuita 620 plus akavepo, vanhu vakakwanisa kureiza $10,200. Izvi zvichireva kuti pari zvino Greatman atori munzira kundotenga motokari yake iyo yaakakumbira sezvo mari yake yakwana. Aiwa, izvi zvinokudzwa. Well done Zimbabwenzi nekubatana nerudo rwenyu urwu rwamaratidza kuburikidza pana Greatman.